Vadiwa tariri mufaro wangu kusangana nemi pane rimwe vhiki idzva. Vhiki nevhiki tinouya nenyaya dzakasiyana-siyana dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana. Iye zvino izvi kune nyaya iri kungotaurika mumapepanhau, muzvivhitivhiti mukati memhuri dzedu. Nyaya yenhaka yemufi. Asi regai tisati tapinda muchirongwa chanhasi, regai nditi vadare vedu magweta atatsvaga kuti vanyatsodonongodza kuti nyaya yenhaka inofambiswa sei, vazvisume kwatiri nekuti ivo vanobata sei mukati mebasa ravo. Ndotanga nevari pedyo neni. Zita rangu ndinonzi Sylvia Chirao Mugomba, ndiri gweta uye ndiri National Director weWomen and Law in Southern Africa. Tinokutendai nokunge muri pano. Ndinofara kuvapa chirongwa chino nhasi paMai Chisamba. Ndinoitwawo Dorcas Makaza Kanyimo. Ndinobatawo ndiri gweta kuWomen and Law in Southern Africa. Nyaya iri pano mufunge yakutadzisa ukama, yakutadzisa kugarisana kunyange kwevakavakidzana, nekuti munhu akafa mashoko anotaurika haasi erudo, haasi ekunyaradza pamusoro penhaka. Tinoda kuti magweta edu maviri, Dorcas naSylvia, mufambe nesu muchinyatsodonongodza sekuziva kwenyu kuti tibatsirane nevadiwa vatariri. Ko chinombonzi nhaka yemufi, kunyoreswa kwayo, kudini, ndo zvatinoda kuti mutijekesere sekuda nekuziva kwenyu. Nombotanga naSylvia. Mazvita yenyu Mai Chisamba. Zvechokwadi nyaya yenhaka iyi inyaya iri kunetsa munyika ino yeZimbabwe. Uye nhaka ikasabatwa zvakanaka, tiri kuona kuti vana kunyanya-nyanya nemadzimai vari kupedzisira havasisina magariro akanaka nekuti nyaya dzinenge dzisina kubatwa zvakanaka. Asi chinhu chimwe chatoda kuti vanhu vazive Mai Chisamba ndechekuti muno muZimbabwe tine mitemo yakanaka zvikuru inobata nyaya dzenhaka. Asi isusu seWomen and Law tiri kuona kuti vanhu havasi kuziva mutemo. Saka nhasi donzvo redu nderekuda kuti tinyatsotsanangura kuti mitemo yenhaka iyi inofamba sei. Kana muchitaura pamusoro pemitemo yenhaka iyi, muri kuisawo here kahupfumi kana baba Kenias kekuti munhu ane bhara rake negejo nechikochikari chimwe chete zvinonyoreswawo here, zvinotaurikawo here mumutemo, kana kuti muri kutarisa vaya vane matumbu, vana mai vakasimba, vane hupfumi hwakatekeshera, zvakasiyana here? Mutemo unotaura kuti munhu kana pane chaasiya, chingave chii, nhaka iyoyo inofanirwa kunonyoreswa kwamaster kuHigh Court. Kana ariwo nhaka dzevanhu vakarorana pachivanhu, kana kuti vane michato uye unobvumisa vakadzi vakawanda, inofanirwa kunonyoreswa kuMagistrate Court iri pedyo, kana kuti kuMagistrate Court munzvimbo yaigara mufi. Saka tiri kubata panyaya iyo yekunyoresa nhaka. Inyaya yatiri kuona kuti kazhinji tikatarisa pamwe dzimba dzemumarukisheni kunyanya-nyanya, vanhu havasi kunyoresa nhaka kana munhu afa. Asizve pamutemo zvinonzi kana munhu afa, hama yepedyo kana kuti kana munhu afira mumba, muridzi wemba iyoyoyo anokwanisa kana kuti anotarisirwa pamutemo kuti aende kwamaster anonyoresa nhaka. Kana pane wiri zvakare, nhaka inofanirwa kunyoreswa. Sei izvi zvinhu zvakakosha? Zviri kuonekwa kuti nhaka dzisiri kunyoreswa mangwana zvinogona kunetsa, nokuti pakutarisa mutemo wedu wenhaka zvinhu zvinofanirwa kuenda kune vamwe vanhu. Asi tiri kutoona kuti vamwe vanhu vari kutofa vasati vaona nhaka yavo nokuti nhaka haina kunyoreswa. Uye kana takatarisazve nyangwe pane wiri Mai Chisamba, zviri kunzi ngazvinonyoreswa kwamaster. Kana pane wiri zvinofanirwa kutonyoreswa kwamaster kuHigh Court. Muno muZimbabwe tine High Court muHarare, tine High Court kuBulawayo, iye zvino taane High Court kuMasvingo. Saka kana pane wiri, hazvirevi kuti kana wiri yaverengwa munhu achabva kungovigwa vanhu vototanga kutodanzurana zvinhu zvanyorwa muwiri. Wiri iroro rinofanirwa kutononyoreswa kwamaster senhaka. Ndizvozvo, asi zvatiri kuona mazuva ano handizivi kuti zviri kufambirana here nekukurukura kwatiri kuita panapa. Nekuti munoziva kuti kana munhu achinge afa kunonzi kwabva kune hama dzabva kumhiri kwemakungwa, kune dzabva kupi dzazodini, vanhu vanongoita chibhubhubhu chekungoti ngazvibva zvagoveiwa vavasati vadzosera, vavasati vadzokera. Zvinofamba sei? Ivo vanhu vedu vanozviziva here izvozvo? Nekuti kazhinji kana tikatarisa mutsika nemagariro, magoverwo enhaka anosiyana here nemagoverwo atakatora kunyika mutsika dzevatorwa. Nekuti kana muri mutsika nemagariro
baba vakafa, murume wangu ngombotora sekuti kana kuti murume wangu kana kuti ndindashayika. Hama dzemurume wangu dzinongotaura kuti tiri kutora zvinhu zvemukoma wedu, tiri kutora zvinhu. Zvinofamba sei kweizvozvo? Mai nevana vosara vasina, vana baba mukuru ava naana tete, masimba avainawo aya ari mumutemo here? Mai Chisamba, chinhu chinongoonzi chingangogoyewa mufi angofa ndechezvinhu zvakaita sembatya kana kuti zita chairo chairo rinogona kutopiwa munhu anokwanisa kunzi uyu ngaachitaura zita, nezvimwewo zvinhu kana kuti ari munhurume kana afa anga ane zvinhu zvake zvaaishandisawo kana pakuvhima, ndo zvinokwaniswa kugoverwa chete panongofa munhu. Asi zvimwe zvese yatove nhaka, ende zvimwe zvese zvaakutonofanirwa kunonyoreswa kwamaster, nokuti zvinhu izvozvo izvo Mai Chisamba hazvifanirwa kugoyiwa, nokuti pamwe mufi anga ane zvikwereti, pamwe mufi anga nevamwewo vana vanga vasingazivikanwe. Saka mutemo unototarisira kuti ana baba mukuru nana tete nevazukuru aiwaka zvezvekuti hanzi taakugovana masofa tora rimwe ndotora rimwe, mafiriji nezvimwewo midziyo kana motikari hazvitarisirwe kuti zvaakutogovewa panofa munhu. Iyi inhaka yemufi, pamutemo yaakutofanirwa kunonyoreswa senhaka, iye yatinoti pachirungu estate. Ndizvozvo, asi zvandambe ndichitaura kuti dzimwe nguva tsika nemagariro inotisimudzira, dzimwe nguva tsika nemagariro dzinotidzikisira pasi, nekuti kana tiri mutsika nemagariro kaDhokasi, munhu anonzi yohwe vanga vasimba riniko zvekuti tanga vakunofambira zvinhu zvekufa kwemurume wavo, vanga vachema zvariniko. Tingati kudiko kuvanhu vedu? Pane nguva here inotarisirwa sezvataurwa nachirau apa kuti mazuva akadai asati adarika munofanira kunge manyora, kana kuti munonyora sekugona nekuda kwenyu, nekuti munhu anenge akasungwa nemutemo womumushaka kunzi mati mamhanya nekadhuku kunonyoresa zvinhu, asi ndimakauraya munhu. Mubvunzo wakanaka zvikuru Mai Chisamba. Zviri kutonzi pamutemo mumazuva 14 nhaka inenge yatofanirwa kunonyoreswa kudare kuti ngana afa uye zvaakafa akasiya zvinhu zvakati zvakati. Izvi zvinoitirwei Mai Chisamba? Tiri kuona kuti kana munhu afa, dzimwe nguva asiya mudzimai kana murume nevana, zviri kuonekwa kuti pamutemo nhaka inofanirwa kunge ichikokorodzwa ichigadziriswa nguva ichiripo, nokuti nhaka ikazononoka kugadziriswa, tiri kuona kuti vasara ava vanogona kunge vachitozopinda mumatambudziko ekutoshaya kana chekudya kana chekubata. Apa tichitarisa zvedu kuti maybe mubereki anenge akatosiya zvimwe zvinhu, asi nekuti nhaka haina kunyoreswa zvinogona kukanganisika. Saka mutemo uri kutoti mumazuva iwayo 14 nhaka ngainonyoreswa. Hongutoziva pachivanhu kuti zvinonzi chimbomira asi chimbochema, asi zvikanonokerwa ndo mukuzoti panozononyoreswa nhaka panenge pasina kachekunyoresa, nokuti vana nhingi vanangana vanenge vatotora zvinhu zvacho. Saka tiri kuti isusu nhaka mumavhiki maviri ngainonyoreswa kwatataura kwamaster. Mashoko akanaka echenjedzo ari kutaurwa pano. Vakawanda vari kuzorasikirwa nekuti kana mukashanda nemutemo hamurasiswe. Ndiri kuya kwauri Dhokasi, ndoziva kuti nyaya yatiri kukurukura panapa yakakura chaizvo. Kana tadzoka muchikamu chinotevera, ndoda kuti ndinzwewo kuti woruda kubata nepapi, nekuti inyaya ine mapazi akawanda. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.